Zviizvo masenga majani abasiba siuyai kuno inosvika 9 tichingotenderera tichidai ndaudza kuti vanhu ndozvamuchano unogara idzi imwe nhau yangu yandamirira hangu pano tichimirira vanhu vanongotenderera ava ndo vanoda kubatsigwa apa ndova inini ndisingadi kubatsigwa ndapedza kare ivo vari kungotenderera hanimozviona mateuzi edu munozviona uko asati aisa ground asati aisa ground saka mateuzi edu aya pavheranda pedu pakapera mukati makarohwa zvamuri kuona kudai hamozviona kuti mukati mese munhu makarohwa munhu vanoendawa nekutama kana ndichatama gore rino saka ground ndo ichauya ichivhara zvimagepi zvese izvi uya kunofuta then right aya kutomezha asati anamigwa kumezha kuti apinde aya asati anamigwa zvanichavhuna asati anamigwa but ari pakati pana pamuri kuona apa aya ndo akanamirwa haukuti kodokodokodo saka ndo aripo aya zvimapisi zvamuri kuona kuzava kuti manje vanhu vachiisa sei vaisa maedges I think emurumu munomu akwana epasi but kwete kumadziro then this room right izvi ndozvikuzama kumbomezva kuti zviono zvinopinda irezvi but mese mamuri kuona munhu hamuchisina matiles edu apera ndakambowedzerawo inini personally box rekuti izvoni because patikapuwa mameasurements narabatani havana vatinga vana kupinda vakanyatsa kumezha kuti vaone kuti marooms aya akakura sei exactly because uyu washi haasiri yakazoita quotation akangopuhwa over the phone kuti chii mameasurements akamira so iye ndokuti according to the measurements asvika panapa akaita remeasure kwakuona mameasurements ayanga akasiyana Taylor wake akuti akati usati ndindi kutaila basa rekwani ngomezha koguriri ndoziva saka apa quotation yachoni yabva yashotesa ne3 mabox because pakumezha akasvika kaona kuti pakapesana pamameasurements so inini wandakangomupa mameasurements andakaudzwa nabatana kuti iyi room ine mameasurements akati iyo room ine mameasurements akati iyo room ine mameasurements akati but hazvisiri izvo patikasvika paground miri mameasurements aya akaisa masmall room namiri kuti akazvifambisa sei but inini bandai ndakatombobvunzisisa kuti are you sure kuti mameasurements aya kumabedrooms ndizvo akati ndizvo vananaka vakandinyarira bosi yo kana usiri builder unonga kufunga kuti wakunzoda uri kuda kuzitongonoziva kupfuura isu hamunozviona so mese umu hamuna matiles but pese apa pane matiles saka makona mese even kumadziro hakuna matiles hanzi saka ndikanangodza wari box chete zuru ndikati evo muno mambozama futi kuda kuti achekerere ndombo kumbovatawo vashumu achekerere makona aya asati anamigwa aya asi umu makatotailiwa muchaiswa ground mese umu kuno uku yakusaidi kuno hakuna kuti matiles kusvika kusaidi uko so wachinonanga chiti maybe we need 2 boxes ndizvo exactly 2 boxes zokwanani Musa 3 boxes so guys for the people 1 box riri kunzi $12 so inini ndakawedzera 1 ndikati washinangwa ndichagoni kuti ndikwanise kuwedzera 1 because even neground takawedzera 3 zvimapackets zuro 1 bag ndakatenga $12 then pandazonotenga maground futi ari 3 saka maground asari kukwanazve mazimachi tylon zvikawedzerwa box pandowedzerwa nezviyazvo saka ndakawedzera 3 zvimatylon zvacho izvozvo ini ndikamuti shamwari kana akaperawo ini handinizi kuti toita sei saka ndatichega ndimboitawo vhidhiyo maybe pane anogona kundibatsirawo kuti ndikwanise kutopa 3 mabox iwayo ari kure honzi ashotera iyi haisi mhosva uyu yakapuwa mameasurements akacalculate nauyu akabva kumameasurements atikapuwa pano nanabuilda ndo akandipa builda ndovapabatana ndi akandipa mameasurements zvorova kuti mameasurements andosiyana according to zviri kuitika panapa maybe vaona kuziva kuti mameasuring yacho inoitwa sei materials I don't know because zvemadziro zvese havana kucalculata futi zvokuti mawas what hazvina kucalculatewa saka 3 boxes 12 times 3 ndo zvashota pano thats $36 then nematylon mangani 4 ndo anenge achishotera
inini I don't have that money. Saka ndanamuudza kuti kana apera unongosiyawo zvakadero. Kuna kuti makona mamukureva umu. Meso mune makusara makadero umu. Ndo zvake. Ini ndakasidawo one box. Mind you guys ndiri kukwidza futi baba vamai Simba kubvawo uko kuzaka kwavari. Saka handizozvigona handisi mpinga. Hambozviona. Saka even yesterday pacho pandakatoekera pandakazowedzera pacho ndakatongoti sezvo munhu ada kuti tishandewo zviperi because iyi yamufona tailkata iyi handakakudza pepe tailkata yake I think ndeichichi chakarashika mubhazi popo because akazosvika neichichi pavaisa mubhazi akazobuda musisina kuda chisimbi chakafamba mamwe mabhega menu so we had to actually Washington ndiye akati gande ichinohaya so akahaya this thing for $10. Hamozviona so akapuwa deadline nhasi so angada kuzama kuti iye anga achikwanisa kuti by today parinopera zuva rachoni tondodzosera mushini zvino hatizivi kuti isu tisina mabhokisi matatu iwayo tichadini haunozviona saka ndizvo zviripo izvozvo saka guys kana ari pada kundiblessawo kuti tinge tiwana mabhokisi 3 guys by before afternoon munogona kutondibatsirawo munhu uyu akati anzi mukazanidzosera kundosungisa vanhu hamuzvona namasabhuku akatovhunzwa ose nenhamba dzechitupa nenhamba dzemota number plate wakatora ndinondosungwa right mai Simba izvo kochitende ndechei pakuvautepinazvo komendeipi zvozvipa right taakuda kuinda right alright makaramba matenesi muchida yekera glasi yenyu izvi ndondichitaura vanimoti nekudaidzira kwama kwako kusvikautaura kaini kuti zvinhu zviti nekudaidzirwa kwama muchita kuti chiuyai danidzira saka mari bhuku reverecho riripire chipatara iri makadhi evani right saka apa makuinda zveindai ukokoko vakuinda kwakira mugozotsvaga chidhende chekubvisa madzihwa maisimba mazviwa right makundovaratidza kwana DA kuti ndakuyeyo okay mombonomhoresana nehama neshamwari alright vanhu vachena isu tisisina kuchena handei hedu pinda mumota tini nhasi tinopopotegwa isu alright tobatana vasiyatii ichocho chamunoda kuenda nacho kunofura madzidai choizotocha kuroyakera vaofisani vatapuwa maveva imi motononoka zvino vanhu vanoda rubatsiro ndio vanokasira kumwe uye vanhu vanotsvaka zvinhu zvavo ndipoesera foni yangu yakazvisiya iyo vanhu vanotsvaka zvinhu the day before hamozvoni